kusvika madhongi amera nyanga. Ndazvitaura izvozvo nekuti handisisi kumauto. Pane vakambohukura tambozvitaura futi zvakare. Ndiri kuzvidzokorora pamberi pekereke kuti uchida usingadi tichakutonga. Regai ndidzoke kuzuva ranhasi ndoti mukoma wangu Kuda, Tagwirei namai guru, zvinhu zvacho zvinonetsa. Mukoma akamira anondoti mukoma, ini ndakudzokawo ndoti mukoma. Zvandinoitira kuti mukoma ndinenge ndisingadi kuti muone kuti ndakwegura. Managers the Ananaki won Kuda Tagwirei and General Sanyatwe for helping President Munangagwa to campaign for 2030. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinokupa ma-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Udzai Tagwirei kuti asatitira semhashu. Tinodziza mhashu dziya dzinenge dzichangoita nechichi nehuku dziya. Mapapiro papara dzungu pese. Udzai Tagwirei is a baby in politics. Manzwaka mudzai kuti hanzi neni ya a baby. As you know, kuti a prominent businessman Kuda Tagwirei and former army general Sanyatwe is always chanting pamberine 2030 pese pavanopa ma-public speeches avo. But drone Comander warned them kuti vagare pasi vasiyane nezvavari kuita because the majority haisi kuda zve2030. This comes after Kuda Tagwirei asimbisa 2030 pa speech yake yekubulawayo yeland tinya. So ladies and gentlemen, I want you to watch video ra drone Comander. Mapedza kuona this video, I want you to come through in the comment section mchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Atitira semhashu. Tinodziza mhashu dziya dzinenge dzichangoita nechichi nehuku dziya. Mapapiro papara dzungu pese. Udzai Tagwirei is a baby in politics. Manzwaka mudzai kuti hanzi neni ya a baby. We are not scared. Hakuna chinhu chinonzi 2030. Pass this message kuna Tagwirei, mumudze kuti hanzi namanagers the Ananaki, the royal bloodline. Isusu tisu varidzi veZimbabwe. Isu tisu tinodecide what we want. Hakuna chinhu chinonzi 2030. 2030 ka ndeyekumba kwako naEmerson nevana vaEmerson nehama dzaEmerson. Kwatiri as Zimbabweans there is nothing chinonzi 2030. Hakuna chinhu chinonzi 2030. Rambai muchiita kamantra kenyu kakaka. Muri kunzwa ka? Muchamwa mapanadol gore rino. Hakuna chinhu chinonzi 2030. Manzwa ka? Ndatokuudza so Tagwirei, ramba uchiita semhashu. Uchadzidza lesson. Wanzwa ka? Vakawanda vakafa muZimbabwe muya vachifira politics. Vakawandisa stereki. A lot of people died. Iwoda kuyachitara za 2030 vanhu tichitambura panapa. Dzidza from this. Wanzwaka. Wanzwaka Tagwirei. Newewe General Sanyatwe dzidza uziye kwawakabva. Wanzwaka. Uziye kwawakabva nekuti kwaunoenda kaukuziye manje. Dzidzai vanhu mese mimi because makuenderera manje hamutomboziye vanhu vamuri kudhila navo. Hakuna chinhu chinonzi 2030.
muri kunzwa zvandiri kutaura. Hakuna chinhu chinonzi 2030. Rambai muchitaura kamantra Kenya. We are people that respect the constitution and we respect our leadership and we respect the country. Munhu anenge ari leadership, we are supposed to respect him, but munoda kuita majokes. Ndo zvaya zvandaitaura kuti Mugabe aiziva vanhu vakanga achidhila navo. That's why he never wanted to leave that office. I've said this years back. I've said David and I've said this. Aiziva kuti muri mazitsotsi. Manje hakuna chinhu chinonzi 2030. 2030 nada, hakuna chinhu chinonzi 2030. I hope muri kunzwisa zvandiri kutaura izvi, because mukaramba muchienderera nekamantra Kenya, you're going to plunge the country into chaos. Manzwaka, true chaos haikona pa social media. We will invade your homes. Ndo zvamofanira kuziva manje. You're starting to piss us off.